Naku egita gometi kana wada auka Havarambi shema episode Kana tika tingate shema advert Neku chako ramba unamuchete Unamuchete Naku egita gometi kana wada auka Havarambi shema episode Apane muna ni Mariamu, but since man last month has low butter Mariamu. Gogoi. Ane muni ratu. Tano batike. Okay. Hey, Jenny. Aku ya. Most of the time, Hey, Pindai, go in. Why you manage in the room? Are you a Pindai man? I have no ideas. You have no name. Where are you going? Chibaba madi. Mwira 7 kilo. Ah, boy. 7 mix. Ah, boy. Komchindo, au kari pera. Aukaenda kusondrovat kuwanda kwatomboenda nhasi nezvi. Ndisu zvota notivangu. Enda kusondrovat? Chinde yane mari yangu since rini. Since last month aslo badra mari yangu. Wadini ngano zotemera kana maneri. Anogona adzi. Aukari pocheti, aukari pocha, aukapo. Unozori ndakutora chiyo ndati aukaenda kusondrovat. Kana urifunga ndikunyepera. Ino nombvunza ari mumba angona TV. Ari pocheti ndikupe. Yay. Shit man. Usoti izvo kuzo deep off kuti. But amen anokweretereko. Ko ndino ndakweretera. Amen. Ndinopedza nero kuti. Ko continue nanike hembe dzangu. Au. Uripo shamwari. Buda ni mari yangu. Duzot uripo, wanzu uripo. Wangonye pero toenda kusondrovat. Ndazvinzo zvese uripo. Iwa, hauna kuzvaka ndipo here. Uripo, au. Ndura mari yangu shamwari. Andipo unozouya kuzvaka. Ndikuda mari yangu. Andipo unozouya kumazororo. Buda ni mari yangu. Iwa, hauna kuzvaka ndipo here.